vendetta. Nekuda kwamagita mangoma ina ndichapanika chero hembe dzandifita nekuti ndagadzira zita yavanguva yangu yakaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri yavanguva yangu yakaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri bvira kare kare mangoma takatenga tiri kwamutare ike zvinotakura kumbare ndabadza keyboard 3 tiri dzagitare handina kumatsanga nhasi chero maintasira pasi pasi muchinditsikirira seslipasi but nhasi ndava folasi yavanguva yangu yagaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri yavanguva yangu yagaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri nainzisatitsisenyana munesi ike zvinoda best top of the rest mangoma ndakanyora ndikapasa chest vanodivenga vese rest in peace ndisingakangani vendena princeton 3d maite ndigobudira kuhong kong ndaisazivele vinonaka so sasha dangerous yavanguva yangu yagaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri yavanguva yangu yagaindirire idzi ngoma ndakadzitanga kare kudhara ndichiri pere kuleza kevari mukuru weguri bvira kare kare mangoma takatenga tiri kwamutare ike zvinotakura kumbare ndabadza keyboard 3 tiri dzagitare handina kumatsanga nhasi chero maintasira pasi pasi muchinditsikirira